Zarakari wadesu. Erija gundo 6 Mbabatit Philippe Chinyanga Mbabatit Zirabauma Baboche Baboche Waka we waka waka we waka e waka ya kaniwa oh mutu mwana mira di uyu di mambo Di mambo July 17, 1932, verse mkati wa Jemdunga Johani Marande msore mazwi Yesu ara July ni kufamba ya kusendera pa Jode musha wakapenya kukuru kudenga kukanditenderedza izwire kabva kudenga richiti iwe Johani Mbhabhatidzi Mpostori enda nenyika dzese kudzidzisa nekupindura uchivaudza kuti munhu ngarege kukuromba nekuba kuchiva kuita tsoni kushatirwa nhando kuchiva zviro zvevamwe kudza vabereki nekudana nevamwe nekugara mwoyo wako wakabatira vana Mwari nemwoyo wako wese tive zarekari wedesu endino masikatano esabata tiri pano paJerusarema pabocha pamusangano uno wamakota inotenda muridzi wesangano yesu Jesu Kristu
Sendi Mimiro Duno and the St. John Mbabati to Gerepakati Pedu. Rukarangaruanesu. Pasare Seremurkona Arfambani Nikazese. Zviro zvese zvingaitwa nezvine ukuru hwazvo asi munombocha mwamarange ndo makauye soko rakataura Mwari pana iye St. John kusvike pedyo nemusha musi wa 17 July iyo munoona tichiremeredza makore ese kuti tidye Pasika ngezuva iroro. Rugare ngaruwanesu. Masoko iwe akakosha haabvi kuna ana Hagai kana kuna ana Deuteronomio akataurwe munombocha. St. John wakawanika uzari kufamba zvakazi hazvingatauri kugadheni hazvingatauri kumatsime asi wapadhuze nepamusha ndope ndichakupe soko irori. Rugare ngaruwanesu. Pakatanga kwapenya kukamutenderedza kutenderedza ndokutaura kuti paanga ari wakade kutarise kwarombe kwakona kuri kundopenya wakade kutarise chiningitira kwakona kuti kuri kupenya wakade kuti anzvenge atarise kwamasaure kwakona kuri kundopenya. Rugare ngaruwanesu. Zvadaro kobva amira kwakuzichienda nenyika dzese udzidzise nekupindura anhu uchiaudze kuti munhu ngaarekere kupomba kutaura kuti munhu wanga ari kutopomba ipo. Rugare ngaruwanesu. Ukazwe chiro chozi rekera kuti uri kutochiita munhu wanga ari kutopomba ari kuba echichiya chiite tsoni. Rugare ngaruwanesu. Abereke edu St. John auya munomu ataure masoko yake kuti ndo zvatataurwa ndiMwari kuti anhu ngaarekere kupomba. Anhu akatoti zvekudenga zvazvimwe nyika ina haisi kugarika ba azhinji akatama akasiye minda payo ngenyaya yemhombo. Rugare ngaruwanesu. Kubaana kuti munhu watembe munda wake watogadzira wadini kwasvike munhu oti muzukuru muno mungamukona here kumugara imhombo dzega dzega. Pako panapa ndo pane mukadzi usati atopomba munhu wairongedza kogara hangu kusika ibvi. Rugare ngaruwanesu. Vangeriyo yadzama mukati mebocha nei ndiyo yakatoti amwe akaurire izvozvo kuti kogara hangu bocha kusika ibvi asi kuna anhu asikapombi asikadi asikachii zviro zvaamwe anokudza abereki anonga echidana naamwe munoziva kuzondwa kukadzama chaiko unyari nepfuma yakadini unotamemwo. Rugare ngaruwanesu. Ngoda anhu echifamba anhu anga wachiremera pana amweni ukanga wachizondwa ngoti opposite yekudana naamwe kuzonda. Rugare ngaruwanesu. Ngati muremeredze mutumwa wakauya nechiro chakanaka. Ngatigadzire mwoyo yedu ngoti mwoyo yedu inozi itemberi weyashe. Ngatitarise kuti temberi iri panapa ine iri kumhiri magadzirirwe iri kuita iwe uri bhizi were kuri novhete pamwoyo pako kuti zvienderane ngoti paendo patinogara painini nababa angu tinozoya tichigare pamwoyo wakachena. Rugare ngaruwanesu. Nyaya pachechi kana mukatarisa nyangwe makambani mazhinji ari kuda maningi chiro chinozi export parity kugadzire zviro zvinodikane kudzimwe nyika. Hino St. John auye munomu uri kugadzira anhu anodikane kudenga anhu ariyo akurukwiba zvetinoita zviya kuti mukorora kana tizise chireshe munondokaruka mwandouraya makwai mairi matatu mokururudza mozodemba henyu asi matokururudza rosi matoita ino muchimu badhare zvamakadye pamhururu ino muroora uya wakutokwesa. Rugare ngaruwanesu. Chita chiya chakashumairwa ndamuchitwa chiya kamuroora kacho kakatofukidzwe jirazvo kanga kechitofona. Alo chimbomira ibhishana ndiri kumbokururudzwa. Rugare ngaruwanesu. Saka ngatigadzire mwoyo yedu ichene ngatipe kuda kwaMwari yakaperera. Zviro kwazvo St. John wakatiurira nezviro zvakanaka zviri kudaidza anhu nyika dzese uye pano paJerusarema tigadzire mwoyo yedu iperere tichigara ngerunyararo tichiite zviro nekudana naamwe nekukudza abereki acho iwe. Unoona kukudze mubereki kuri pamhene mukawana mande iya musharuka mukuru echitware bhaibheri kuenda raro kumusika iyi musharuka wachena rakahoma wakura uri kuita zvikuda muri kuti ana acho anomukudza here anokona kuti baba muzotera tokutakurirawo bheki kana kuti makukorora akagwinya ane matumbu
Ano yekuti baba Marara ere baba akagarire bheki asina wacheya kana sirikire ngati baba wari kukudzwa ere ugare karoeresu ana ari kuzikudza abereki anoenzaniswa ude zvakafanana. Kuna anhu anoti amai ndiwo anonyanya kutyisa. Zvakanaka here kuti mwana ndakuchengetawo ndakuendese kuskuru musi unoti waakusenzawo mai otengerwe dhirezi kwaro ini ndopuwe majombo nekao mundidzosera hekubasa ndinorwadza inoenzaniswa inochenese mwoyo. Kana ukabara ana anhu kwavo anokucherechedzawo izvozvo zvese tinozvichemere pana mutumwa ndiye wakataurirwa ndise kumusoro kudenga kuti ndakuise kusadza chisikaperi wakatobva naro aadi chiro chemunhu ba rugare ngaruveresu. Amwe ese akatumwe pekutanga ana Mozisi haana kumbotaurirwe chiro chisikaperi ba. Saka mwaiona anonga asikadi kufamba nawo aindorekera. Hino uyu mutumwa uyu ndiye unoti nyangwe waona hake kuti zvekudenga handidi kana kupinduke sangano rino unotenderwa kutoya pano semweni wechikumbirira wakungawo mambo kana chimwe chiro chousudoti chipere. Iyewo ndiye wakapuwe simba rekuti zvisapera ba ngekuti kupera kwezviro kunorwadza. Rugare ngaruveresu. Zviro zvingambowanda kudarike zvake asi iye paanotikurira tese ngekuti wakazi zvako hazviperi ba. Munhu une zvisikaperi kana katsime kemvura chake kanozi hakakwi unogumawo ndotonge nharaunda yacho. Rugare ngaruveresu. Saka Joni ndio paanotikurira tese mukati meimba yekuAfrica nemunyika